Kwaziwai mhuri yeZimbabwe tadzoka zvakare zita muchamboziva kuti rinonzani. Vadori kangama munhu akaita zvachose kucholovela makamboona zvakadaro. Alright, saka nhasi ndati ndiuye neupdate. Chekutanga ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Handisati ndamboona rudo rwakadaro. Zveshuwa hanzi united we stand, divided we fall. This past week, we stood together, we held hands together. Vari kose kwamuri kumati nevanga vari kuZimbabwe makatumira mari yekuti tigone kubika. The budget yange yakati kurei because tanga chiti kana tapedza kubika tinge tichida mota inosenga vanhu, tinge tichida mota inosenga maplates, ini ndisenga vanhu. Saka azhinji kacho toshandisa mota 3. Anditika apa kuno kwatetienda it's about 40 kilometers. And it's about 45 minutes drive. Saka tikaisa ma 500 unongona kuti kuenda nekudzoka mangwana same order. Budget yedu yange yakakura because tanga chibika zvakare mapoto mahombe, but I want to take this time kuti ndikutendei. Handisati ndamboona rudo rwakadaro, rudo rwamunaro nevanhu, rudo rwamunaro for people that you have never even met. Aiwa ndinokutendai. There was this day ratakaenda takati tichipakura on that particular day. Ndobva vanhu vatanga kuimba. Vakaimba, I'm going to insert a small part of the video. Kadiki because tatisingabvumidzi kutora mavideo. Regai ndi insert. Right. Vanhu vakati vachiimba vanditika nenonda I was part of the people vaitoimba makatendeka Jesu, makatendeka Jesu. Pandakazoti ndadzoka kumba ndikafunga kuti nziyo iya inoreva chii. Friday, I think Friday, yes, Friday. Ndakagara pasi, so Friday manheru ndakabuda musodzi. Ndikati imagine kuti these people vanogona kutinamata Mwari in such times. Vanhu vachiimba kuti Jesu makatendeka, vanhu vari panze, vanhu vari muchando. Wangoburitswa, guys, ndoda kuti mumboona situation iri pano yekuti wangonzi chibuda uende, wongotora hembe, hauna kana gumbetsi, woenda. Wosiya zvinhu zvako zvese zvawakashandira for the past 10 years kana kuti 20 years usina kana mari yebhasi. Ndikuda kuti muone situation iyi. Kwavari kuenda kuZimbabwe uko, hautozivi kuti unotangira pai. The future is bled. Hautozivi kuti uchaita sei. Pauri apa uri kutodya chikafu chema donations, vanhu vari kuuya nemapampa, wakabereka mwana, mobva maimba makatendeka Jehovah. Woona kutendeka kwaJehovah in such a situation. Ndakagara kumba, ndakadzoka kumba, ndikagara kumba ndikachema ndikati Mwari. Because I asked myself kuti what is the difference between me and those people? We are all Zimbabweans. Hapana. This is me kuconsolate nevana. Pane umwe mukadzi wandakaona ndakati chipakura ndobva pane mukadzi angakamira pakona apo. Ane mwana, angakabereka mwana anga achichema. Saka moyo wangu wakabva waenda kure ndikati ko mwana ramba ongochema zvaita sei. Ndobva ndaenda kumukadzi uya ndobva ndasvika right here. Ko mwana ari kuchema ikwakwa kutosvibirira. Ndobva vati mwana ari kuchema aneta. Ndambomisa pasi kuti atambe but aneta. Muri kubva kupi? Turi kubva kuEast Rand. All right. Ko saka pazviri kufamba sei zvikanzi akuchagariki nekuti vanofamba door to door plus landlord ari kutodzinga mafurena ndokuya kwataita. Ndikati saka zvanga zvasingaiti here kuti muende kumabhazi. Anditi zvikabva zvanzi aiwa kumabhazi hazviiti kuti tiende because ndine vana 2. Mari yacho handina because vana ava vose vachabhadhara nene. Ndikati ko baba vacho varipi? Zvikanzi ava varipo. Saka woona kuti this is the entire family. Akati ndiri kuenda kumusha kwemurume. Kupi? Kugokwe zvekandobva. Kupi kwacho vataura kwavari kubva? Ndikati ndokuziva kwamuri kuenda. Vakati kwakaita sei? Ndikati kuno kwakanaka, it's a beautiful place, kunonaya mvura, kunodzvagwa miriwo nemambaira zvese. Kuno kuri right. But unonyatsoona kuti mai ava vari disturbed. Ndanga ndataura navamwe vakoma vangu vanga vanditumira mari on that particular day vari kuUK. Vati vanhu vose vakati ndisataura mazita avo. Ndobva vatondisira mari muFNB mangu account direct isiri pamukuru. Saka ndanda withdraw mari.
ndobva ndaona kuti situation yakaoma, munhu hana mapampa, munhu hana tea, hana kana pekutangira, mari hana. Saka ndopatakabva tati alright, tongoona regai tidii tirongedze zvinhu zvatanga tichipakura nazvo izvi, tarongedza maplates taenda kunoisa mumota. Ndopandakasvika I think ndandasarigwa nemari yandandinayo, ndobva ndatora mari yayo kuti ndimupe agokwanisawo kutengawo mapampa. Ndobva ndadzoka nemari because ndandanzi mari mubatsire, mari of course tatatotenga chikafu kaya sende munobatsira munhu wamunonyatsoona kuti munhu uyu ari munidi. Ndobva ndatora mari yayo. Saka pandakadzoka ndakatowana vakutodaniwa mazita kuti vadii vapinde mubhazi. Ndopandakazongonomona ndikati mufambe zvakanaka, mutengere mwana mapamba. Ndobva ndamusvitsa mari yayo. I want you to understand the impact of what you did. You understand me? I want you to understand the impact of your helping. This was not just sending money. This was life changing. Vakatora mari yaya ndobva vaibata so. Ndobva vandimupundira vakabvunda so chose ari kubvunda. Vakachema. She cried. Ndikati it's going to be okay. Mwari vakatendeka. Murume wacho ndobva auya wakangoti murume ungangochema takuenda hatichanoita right. Ndikati everything is going to be okay. Ndokubva vaenda, ndokubva tabva ndobva taenda. Munoziva kuti chero kuti tibe paconsulate paya kuti ungobva ungoti takuenda, it's so difficult. Munoramba makamira so muchifunga kuti saka now what is going to happen? Because unenge une mwana ari kuchikoro. Imagine ma situation ekuti une mwana ari kuchikoro, mwana arifanwa kunyora grade 7 this same year. Zvoro kuti vana vose vava havasi kunyora because paunosvika kuZimbabwe it's a new curriculum altogether. Zvichira kuti mwana akufanira kudzokorodza. Do you understand the impact of this whole situation? Do you understand the impact of this much kuti ine impact yakaita sei mulife yeupenyu, mulife yevana? Vana vakutodzokorodza grade 7 because havakwanisi kunyora. Vanga vari kumafomu havachakwanisi kunyora this because life yavo yakogugwa nepakati. Imagine kuti izvezvi mukauya mukanditi sumuka uende, ndongobuda ndotoenda. Wofunga kuti alright kuti tiende ndine zvinhu zvandakatenga ndine chichi. Paunoda kuti uende kuZimbabwe, even ukada kuti ndine furniture yako, inoda mari kuti uiclear. Kuti ndisvike ndichinokontinua neupenyuko, handiti ndine vana ivavo vanoda kuti vange vari comfortable. Wongogugwa wotonzi sumukai muende. Ndo situation iripo. Ndiri kukutsanangurirai kuvanhu vose vakabvisa mari kuti ndoda kuti muzive impact yezvinhu zvamakaita. Basically taenda tinopakura. I don't want to taitanga kupakura kuma past 5. Taipeita kana 2 hours. Pane musi takaita 2 continuous hours dzekupakura chete. Right. Tapedza izvo. We are done. Tapedza nguva kwasviba mukuzvona. Aipakura kunosvika pakuvira pakusviba tichingopakura. Situation iriko inorwadza. This week ndambotiregai titi Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tiri kunoku, then ndozoti weekend toenda ikoko. Toenda kumazuva raviri. I said it was like 600, 500 people or more. So weekend ndakaenda kuprogram yevana vanga vachigraduate vocational Bible school. We worship a fiercely faithful God. Anditika saka pamadhuri panga pakaisiwa zvazvakanametigwa kuti God, Mwari, is faithful even if I'm sad, even if I'm even if I'm hungry. He's fiercely faithful. Vanoburitsa zuva after a storm. Moza ndakasvika kuchechi kwekwe I was triggered kuti I was the most useless person on that day. Kuti you are reminded kuti we are in a storm but Mwari vakatendeka. That song that made me cry on Friday ndiyo nziyo zvienda kusangana naye neSaturday ndaenda kugraduation yevana. Hands God fiercely faithful, vanoburitsa zuva after a storm. I want you to know kuti whatever storm that you're going through, He is fiercely faithful. Kuvanhu vose vakaenda kuZimbabwe, God is fiercely faithful. Vachaburitsa zuva after the storm. The sun will shine bright. At this point, right, I'm getting sense. It's not making sense. No, I'm talking about God here. Let's claim God's promise. Kuvanhu vose vakatumira mari, vari ku-UK, vari ku-South Africa, vari ku-Zimbabwe. Ndinokutendai nezvamakatiitira. Mwari akuitirai zvakanaka. Makaunza, I remember taiti tichisvika, so patinosvika konzi vedu vega maita basa maunza chikafu.
tatawa nekudya zvimwe zvinhu zvisina kana vangoti vedu vaita basa maunza chikafu tanguri tawa nenzara chikafu changa chichiuya handitika but dzimwe nguva chinouya chine mhiripiri dzimwe nguva chinouya chakadidi asi patinosvika unoona kuti everyone is looking forward to this food. This was only made possible by you because ini ndiri ndega handizvikwanisa kuti nditenge 20 kgs yebeef 20 kgs upfu 20 kg macabbage 5 kana macabbage 6 kana 7 mapotato zvese it was made possible. Even vanhu vangu vachitibatsira vakarega kuenda kubasa, they took their time off kutoti tiri kutorega kuenda kubasa kuti vazotibatsira. Handigoni kuvatenda nekuti unotoshaya kuti alright guys maita basa alright oima 200 rand ekuti mukwirewo kombi mudzokere kumba. This was only made possible by the money that you sent. Ndoda kukutendai. This week pane vanhu vakatumira mari nezuro vari kuno kuSouth Africa. Tichaenda paweekend because hanzi vanhu vari kuramba vachingouya asi namba yadzikira. Ndinokutendai, Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda.